tine matambudziko hama dzafirwa kuchitiko chaitika chetsaona ndo zuva racho nhasi. Mwari wavanyaradze nezvaitika izvozvo. Inguva inokwana. Kune vatumwa vamwe vakagarira vakaringa nguva dzekudenga kana dzakwana ndo basa ravo. Vakatadza kuita izvozvo Mwari anonzi anonyeba kumusoro kudenga. Rimwe vhangeri richabata umwe musi. Zvokuti Mwari ndiye anoti kuna Pauro achiparidza asvika panzvimbo yanzi Areopago mabasa 17 20 pavhesi 24 anoti Mwari ndiye anopa nguva nemugume kurarama kwavanhu. Saka kana nguva dzevanhu ivavo dzikapfuura kune vanhu vanodzingwa basa kudenga, kune ngiro dzinodzingwa basa kumatadza basa. Nekuti Mwari ndiye aitisa accident. Mwari ndiye anopa. Munozondipa imwe topic, imozondipa topic yomwe musi tiparidze pamusoro pezvitiko zvaMwari. Ladies and gentlemen, majara utaona panapa tine maprofita enhema kazhinji kacho. But nhasi tamboti no, rega timbotsvaga vanhu vanogona nge vasina mukurumbira stereki as of now, but vaine basa raMwari ravari kuita risina mapipi, mashiripiti, uri kuda kuonekera kwakanyanya, vari kuri kuparidza shoko raMwari pachena pasina muripo. Man of God, welcome. Yes, ndinokugamuchira. Ndinokutenda nenguva yamandipa kuti tishe vhangeri raMwari. I think chekuti akaringangotanga nekuzviintroduce kuti vanhu vanenge vachiteerera vazive kuti ndimborani. Ende ndinoita nezve. Zita rangu ndinoitwa Trevor King. Basa rangu ndiri kushumira. Ndakasanganawo neshoko randinoshumira iri back ku2019 kuti ndizotaka kushumira. Ndiri muapostora muimba yaMwari, ndinoita zvokuparidza with the body of Christ. Inonzi the body of Christ ndiyo chechi yaKristu. Haigoni kuti inzwisisike kana tisina kuipatsanura kuvanhu kuti vainzwisise kuti chinombonzi the body of Christ yacho ndeipi. Nekuti nguva yatararama inei ukabvunza munhu kuti unopinda kuchechi kupi, anenge achida kutanga kuti umutsanangure kuti indopinda kune yekwamukoma Zigo yakatanga 2015 unopindirwa kwakati. Ndozvavanenge vachida kunzwa. But chekutanga I think ndingangoti muchandipa mukana wekuti nditsanangure chinotonzi chechi. Ndichakupai mukana, asi ndisati ndasvika ipapa ndanzwa mushere pamati muri apostle. Ndiri muapostori muimba yaMwari. Ndakaitwa muapostori 2019 neshoko raMwari. Zvimwe imwe topic rimwe zuva ina kukosha zvayo kupfuura shoko ratida kuparidza. Vanhu vobva vajaira akautana achita apostle, tenchitaura naapostle iye chigoti, naapostle gurupira. Maapostle echidika tinotoziva ndanaapostle B Java. But vatori vanhu vafamba pamakore. Imi ndakakutarisa imwe mutori mudiki kwandiri. Ndiri mudiki kwekure. Ndiri wa 99. Ndiri pa 25. Makapotsa nepadiki maita ma 2000. Maita apostle futi. Saka shoko rakangondisanganawo naro. Handisi ndakasarudza kana kuti kufundira kuti ndoda kuti ndite apostle. Rakamuka rauya shoko. Handigoni kuti urambe kana kuti nechimiro cheage kana nekuda kwezvimwe zvimiro zvakasiyana siyana. Saka ndiri muapostori muimba yaMwari ndoparidza shoko raMwari. Ndiri basa reuapostori ndiri kupatsanura kuratidza Kristu mauri kuti vanhu kana vachinge vakutarisa waparidza havafaniri kunzwa chimwe chinhu asi vafanira kunzwa Kristu. Pauro sezvakataura Galatians chapter 1 pavhesi 1 achiti ini Pauro muranda nemuapostori waKristu Jesu nokuda kwaMwari kwete nokuda kwemunhu. Saka basa reuapostori harimuki rakanzi hwamapostori nekuda kwemunhu. Rinomuka watongogadzwa vanhu vasina kana kutombozvitarisira kana vasingazvidi kana vachizvifarira kana vasingazvifariri. Sezvakaitwa Pauro tinoziva tese kuti achienda Damascus ndo paakasangana neuapostori hwake akabva atonziwa muapostori. Zvekuti vana Bhanabhasi nana Petrosi dai vakati nhai murume uyu wazoita waapostori sei, asi vakanzwisisa zvinhu zvaMwari yanyaya yekugadzwa kwaapostoli. Ndatichidzoka ipapa panhau yekereke ndoti mundipatsanurire semutauro wamurikuita kuti chinombonzi kereke chii, uye imimi semaapostora. Maapostora obva ndoziva mubhaibheri, basa ravo ranga riri kuvhura makereke. Vavhura kereke vobva tosiya paine mafundisi kana paine maprofita kana chii. Saka ndidzikei neni pama muchitaura navo ekereke. Regai nditi basa reuapostora mubhaibheri ipapo matirasike mukoma Zigo harisiri kuvhura kereke, ndiri kuparidza Kristu Jesu. Kana pazonge paita vanhu vatenda paizosiyiwa pane vamwewo vanenge vachipindira ipapo, asi kereke yakanga iri imwe chete, yakanga yatovhurwa kubva mazuva okutanga. Kereke chinonzi kereke ngativerenge Ephesians chapter 5. Tichaverenga tichikurumidza kuti tiedze kuti zvinzwisisike. Ndoda kuverenga Ephesians chapter 5 tinzwisise kuti chinombonzi chechi kana bhaibheri richiti chechi rinorevei.
then tozodzoka kuti tizodzoka tichinzwa kuti inotonzi chechi yacho yakatanga rini, yakavapo zvaita sei, anovamba chechi ndiani. Zvinhu zvatichangoda kuti tipatsanure kuti vanhu vazonzwisisa kuti kana tichiti ndiri mushumiri mu the body of Christ inenge yakavambwa nani, gore ripi. Saka ameno kuti imimo mune bhaibheri here bosi taizoita tichibatsirana kukurumidza kufura kuti tikakudai tatosvika pavhesi yati tichida. Na bhaibheri asi kana tikwanisa kubva mumusoro. Ephesians chapter 5 verse 23 ndinoita ndichiverenga ini. Asi kereke sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavadarowo pazvinhu zvese kuvarume vavo. Saka chechi iri kufananidzwa nemukadzi waKristu. Asi kukuzasi zati tichazonzwisisa kuti itori zvashuwa here mukadzi waKristu kana kuti haisi. Verse 24. Asi kereke sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavadarowo pazvinhu zvese kuvarume vavo. Imi varume idai vakadzi venyu Kristu sezvakadarowo kereke yake, akazvipa nokuda kwayo kuti aite tsvene, achinatsa nokushambidza kwemvura pashoko, kuti azviisire pamberi pake kereke inobwinya, isine gwapa kana kunyana kana zvinhu zvakadai, asi ive tsvene isine mhosva. Saizvozvowo varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo. Unoda mukadzi wake unozvida, nokuti hakuna munhu ungatongovenga nyama yake, asi unoipa zvokudya nokuichengeta, Kristu sezvaanoitira kereke. Zvichireva kuti Kristu akamira ari kuonekwa semurume, achionekwa semurume, chechi iri kuonekwa semukadzi wake. Ndosaka akuzoparidza kuna Matthew chapter 25 kwayakutaura kuti mutambo wekuwana gwayana. Mutambo wekuwana gwayana kuri kunzi chechi yake yaKristu semukadzi wake ichatanga yanatswa nemvura pashoko. Kana yanatswa nemusi wokuguma kwedenga nenyika, ndipo paachazotambidzwa semwenga anenge achitambidzwa kumurume wake. Saka chechi ichitariswa iri kunzi murume ndiKristu, iyo chechi yacho ndiye mukadzi. Saka kana tatarisa chechi na murume ari Kristu, chechi iri mukadzi, takufanira kuziva kuti akaiita chechi yacho ndiani. Zvinogona here kuti ndakagara panapa ndotongomuka ndototi ndakutanga chechi. Tikuona vanozviita. Ndio zvatakuda kuzinza kuti vari kuzviitirei uye zviri kubvepi. Alright. Saka murume tati ndiani? NdiKristu. Then mukadzi ndiani? Ndio chechi yake. Saka toda kuzoti uyu mukadzi uyu akavambwa sei, anobvepi? Alright. Tobva taenda pa30 nokuti isu tiri mitezo yomuviri wake, yenyama yake nemafupa ake. Nokuti kana mukadzi nomurume vachinge vasangana, vanonzi vava nyama imwe chete. Saka isusu patiri kuti tiri the body of Christ, tiri nyama imwe chete nani? naKristu, ndo zita rechechi. Tikaenda ngatimbosiya tichadzoka tichitangira pa31 verse 31 tichidzoka. Saka chechi yakunzi Kristu. Chechi ndiKristu, ndio muviri waKristu. Ngatiende 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Ndoda kuti tinzise kuti Pauro anoti chiko hama dzakanga dzatenda. Mavhesi abva musoro. Ya mavhesi ndinovadzidza lomweya. Ndinomadzisa nomweya zvokunamata ndezvomweya. Saka haugoni kuti unamate panyama. Isu tiri nguva yekunamata kumweya. Kunamata kwepanyama kwava kuriko kunguva yese. Saka kunamata kwaizvo ndeko kumweya. Zvekuti mweya unofanira kunge uchiziva zvemweya nguva yese. Saka mavhesi ndinawo zvangu. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Zvino imi muri muviri waKristu, nomumwe mutezo wavo. Pauro ati muri muviri wezvapupu zvaJehovha here? Haana kudaro kuti ati muri muviri weeni chechi yamunoziva iri pasi pezobano here? Haana kudaro ka. Ati vanhu muviri wani? Zvichireva kuti kana vanhu vakanga vatendeuka muchechi yaKristu, havagoni kuti timuke takuti ndofarira kupa example yechechi yandakambopindawo. Havagoni kuti vamuke kuti kune inonzi UCZ. Amene ndiyo inonzi Dutch here. Hazvigoni kuti vamuke vanhu vachiti isusu taamuviri taICCZ. Votofamba vachiti unopinda kupo topinda kuCCZ. Aiwa kwete. Saka ndibvumiro ndopinda kuzayoja. Hazvigoni. Ko kana ndichipinda kuzayoja. Ndoda kuti ndizobata iyoyo kuti kana muchipinda kuzayoja chii chinochiitika. Uye kuti Mwari anochipa pamusoro pazvo. Alright, ngatitange tapedzisa kuratidza kuti chinombonzi chechi chacho chakavambwa nani. Tichinoona kuti vanhu vane kodzero here dzonzi vamuke vachinzi vamba machechi. Asi kuvambwa taona kuti chakavambwa naKristu. Exactly. Paakatitora isusu kereke ndiri semudzimai wake. Panext ndaakuti chitaura kuti ndiani anoita sei unokwanisira uchivambawo chechi iwewe. Alright, apa patiri chimbomirai kuti akatitora isusu semudzimai wake, nekuti asati aziva kuti mudzimai wacho akagadzirwa sei, akatangwa sei. Toda kuti tizopupura kuti akatora semudzimai wacho kana takonfirma kuti tese nemachechi ese ari pasi pezuva tiri mudzimai waKristu. Nokuti munhu anobvumidzwa kuita mukadzi umwe chete. Pauro achiparidza kwaKorinde 1 Corinthians chapter 7 kuti mukadzi umwe nomwe ngano murume umwe chete nemurume umwe chete nomukadzi umwe chete. Zvinhu zvaiparidza zvazviri zvinhu zvaiudza vanhu panyama kuti vapractice izvozvo, nokuti asi zvepanyama zvina maturo. Chine maturo zvinhu zvepamweya zvaiparidza zvaKristu nechechi yake.
zvekuti ukaverenga chinhu chemubhaibheri rakanyorwa nomweya ukachitora ukachishandura ukachisa panyama ukati ndo zvaraireva unenge warasika pamagwaro, unenge watorasika pakuzinzwisa zvinhu zvomweya. Alright, ngatidzokerei kuchi tanzwisa kuti vanhu mwiri wani, chechi mwiri wani waKristu. Vanhu vakanga vatendeuka Pauro vakavati imi muri mwiri waKristu. Ngatidzokerei kuEphesians chapter 5 tatasira pa 31. Pa 31 ndo paakuti naizvozvo munhu uchasiya baba vake namai vake. Paari kuti munhu uchasiya ari kutaura zvinhu zvakanga zvaitika kuti zvazvichazoitika, nekuti tikaisa muchirungu unonzwa kuti ngatiende pa 31. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. Hanzi munhu achasiya baba wake namai vake, asi kana vabatanzwa chava ichi zvokuti dai Pauro aitaura pamusoro pevanhu vanorarama munyika inoyi kuti vhesi iapply kune zvinhu zvedu zvatinda kunyama tichirorana, aidai akati varume vachasiya vana vabereki vavo, asi ati munhu wanga achitaura akanga asiri isusu, akanga ari Kristu, hanzi uchasiya. Saka kana achisiya yakanga chitori chiprofita ichi, nekuti musi wemutombo wekuwana ndo uchasanganzwa chi murume nemukadzi, chechi naKristu. Apa anga asati asiya, ndakambonzwa umwe mushumiri achiti akatosiyana naye kuti kudenga kwaari ko kwanogara nzvimbo yekudenga kwaari ndo mai vake. Aiwa, Kristu kana tikatarisa zvinhu zvomweya, zvinhu zvekuti vanhu vangatadza kuzvinzwisisa zvinoti zvikukutu, zvinenge zviri zvikukutu kwavari kunzwisisa. Asi kana taakusvika panguva ndichapatsanura kuti Kristu paakabva kudenga akambenge abvepi, vanhu vachanzwisisa kuti akaberekwa namai vake pamweya, kwete Maria uya. Asi mai vake vakamubereka pamweya ndo vari kuzonzi achatovasiya nababa vake chaivo vanova Mwari, azonamira nemukadzi wake novachechi nomusi wemutambo wekuwana. Pa 32 ndo exactly. Pa 32 ndo paakuti chakavanzika ichi chikuru, asi ndinotaura zvekereke naKristu. Saka muri kuona here kuti kutaura kwese kwanga achiita nguva dzose idzi aiita zvokufananzira munhu nemukadzi, asi zvinhu zvaanga achitaura pamusoro pemunhu nemukadzi zvakazvisiri zvemunhu nemukadzi, zvakanga zviri zvechechi naKristu. Alright, Isaiah 54 toda kuti tibate nyaya yechechi, tobva tabata nyaya yekuti iye Kristu wacho paari kunzi achasiya baba vake namai vake, mai vake vayambori uye baba vake vayambori aiwa, iwo ndima iyo panyama. Bhaibheri rakanyorwa nomweya. Tisati taenda pa Isaiah 54 regai tiverenge 2 Petros chapter 1 pa 19 kuti tinzwisise kuti kana taakutaura zvinhu zvomweya hatigoni kuti tipinze vana vaMary, nekuti vana Mary vakatoberekwa Jesu panyama. Nomusi wanga akurorwa pamuchinjikwa John chapter 9 unonzwa achirambira Mary kuti endai naJohn, ndiye mwana wenyu, ine handisi mwana wenyu. Alright, toda kuverenga 1 Petros chapter 1 pa 19. Sorry, 2 Petros chapter 1 pa 19. Zvikanzi uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo. Shoko iri nderechiprofita ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsvuka, nenyamasa ichibudira mwoyo yenyu. Nyamasa ichibudira mwoyo ndi Kristu ari kurehwa, muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro hunotongodudzirwa nomunhu, nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vatsvene vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. Saka kana taakutaura zveBhaibheri, taakutaura zvemweya, tinenge tichifanira kusiya zvinhu zvemweya zviri mumweya tisingazvisi munyama, nekuti Romans chapter 8 Pauro akati nyama nemweya wangu zvinorwa, zviviri zvazvionani, kufunga kwenyama zvinonzi rufu. Saka tikataura zvinhu zvomweya tozvisa kunyama manje, izvo zvazvo zvitonzi zvine hondo pakati pazvo, hazvina rugare, tinenge taatopesanisa zvinhu zvihombe. Isaiah 54 ndoda kuti tibate nyaya yemuchechi tibve taita yakajeka. Isaiah 54 iri kuti, sorry ndiri kushandisa yangu remufoni rinenge rinotokurumidza pane kuverenga. Saka Isaiah anga ari mwanakomana waAmozi, murume akaberekerwa maIsraeri, asi aiva muprofita, aitoprofita akaita akamira pamberi pekereke yeOld Testament, aitoprofita zvekuti vanhu vainzwa kuti muprofita akaprofita. Saka Mwari akaumba mashoko akati chiprofita pamusoro pezvinhu zvisiri kuzikanwa navanhu. Ndo paakasimuka achiti imba iwe ngomwa, zvokuti paakaprofita kuti imba iwe ngomwa kamira pamberi pevanhu, vanhu vaIsraeri panguva ivede vakati nhai mukwasha
dziri right here makakwana nekuti hazvigoni kuti umuke pamberi pevanhu wototanga kuti imba iwe ngomwa vanhu voti ngomwa yorutara ndiani wobva watadza kuinongedzera zvinhu panguva yakaprofita vakatoprofitirwa vacho havana kuzvinzwisa kuti zvairevei asi zvaigona kuzonzwisa kana mweya mutsvene auya muchechi sezvaari nesu nhasi kuti titonzwisa kuti aireveiko paaiti imba iwe ngomwa saka ari kuti imba iwe ngomwa iwe usina kubereka muka nokuimba udanidzirise iwe usina kumbosununguka chinonzi ngomwa mutiti mukadzi asingabereki kweriwe asingabereki samurume asingabereki azonzi ngomwa saka mukasabereka tikatoti ngoku tikatoti kuti ngomwa here tototi ngomwa yekufamba tongoti uri bhoro rakatenwa mukadzi asingabereki shona ndo inoti indongomwa saka iri kunzi ngomwa ngaimbe zvokuti taida kuti tinzwise kuti ngomwa iri kunzi iimbe iyi yaida kuimbirei alright ngatidzike udanidzise iwe usina kumbosununguka nokuti vana vauri woga vazhinji kukunda vana vomukadzi wakawanikwa ndizvo zvinotaura Jehovha achitotaura apa ari kuti zvinhu zvandiri kuudza izvi zvinhu zvakataurwa naJehovha zvokuti vanhu vaitoti dai ndiri ndandironguva ine dai ndakati aiwa amukamuke mungati Jehovha ari kutaura kuti ngomwa iimbe ndeipiko ngomwa iyi zvikanzi kurisa nzvimbo yetende rako ngavatetamure maketeni ougaro hwako usarega urebese maboti ako usimbise mbambo dzako nokuti uchapararira kuruoko rworudyi nokoruboshwe vana vako vachagara nhaka yavahedheni vaite matongo agarwe usatya nokuti haunganyadziswe uye usakanganiswe nokuti haungave nenyadzi nokuti uchakanganwa kunyara kwoumhandara hwako haungazorangariri kuzvidzwa kwouchirikadzi wako nokuti muiti wako ndiye murume wako mukadzi akurehwawo zviri kunzi mukadzi iwewe iwo ngomwa usina kumbobereka vana vako vakawanda kupfuura vana vomukadzi anechi akawanikwa mukadzi akanga awanikwa anga ari ani Galatians chapter 4 verse 21 tozodzoka kwaIsaiah 5 chapter 54 takuchiona kuti mukadzi anga akawanikwa nguva iyi ambori ani ndikuona mukuita kuwadaidai mavhesi exactly ndokuti zvinzwisike zvinhu zvakanyorwa nemweya zvokuti mweya waiti ukanyora nemunhu nhasi ofa popera 100 years panouya mumwe achinyora aitosimukirira zvakasarira zvokuti mweya wakanyora magwaro ukapesana nemweya varume vanonga achitiri kuprofita nhasi mweya unonga usiri mweya Mwari nekuti varumevo vaita zvekutambidzana uyu atofawo kouya mumwe hosea afa kwakuya mika ava vachichinjana vachinyora zvinhu zvikuru kwazvo kunzwisisa zvimwe zvikukutu kutozvinzwisisa pamusoro paMwari. Alright, tatida kuona Galatians chapter 4 verse 21 tinzwisise kuti mukadzi ari kurehwa apa ndiani kana tamunzwisisa tichanasiramba tichidzika mberi naye tati mukadzi ndiani ichechi then murume ndiKristu exactly saka chechi apa ari kutaurwa mukadzi asina kumbobereka saka tiri kuti chechi isina kumbodi isina kumbobereka takuda kuchinzwisisa kuti chechi isina kumbobereka ndeipi. Galatians chapter 4 verse 21 saka Pauro aiparidza kuvaGaratia papa mukatsika kuti vanhu vanga vakuda kurambira pamurayiro vachiramba kubva pane zvinhu zvomurayiro nekuti vaiti ndizvo zvatinoziva zvokunamata nazvo Mwari. Saka Pauro ndo pakatanga patondora achiti ndiudzei imi munoda kuva pasi pomurayiro hamuteereri murayiro here nokuti kwakanyorwa kuti Abrahama wakanga ana vanakomana vaviri. Saka Abrahama achinyorwa mubhaibheri akunzi akanga ane vanakomana vaviri akaitwa somucherechedzo waKristu zvokuti bhaibheri chinyorwa tikatanga kuverenga nhoroondo dzese mabhuku 5 ekutanga Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers naDeuteronomy tikanzwa varume vese vakanyorwa mumagwaro muya tikasara tisina kuona mucherechedzo waKristu nekereke yake tinenge tashaya magwaro tinenge tamavanzirwa nekuti Mwari ndiye anotovanzira vanhu kuti vasanzwisisa pamusoro pezvemagwaro anenge achizviitireko Mwari. Alright, ndoda kuzoti tizobatana 2 Thessalonica chapter 2:10 tizonzwa kuti Mwari paanenge achimbonyima vanhu magwaro nekunyima vanhu kunzwisisa pamusoro pake anenge achizviitirei asi ngatange tambopesa 22 nokuti kwakanyorwa kuti Abrahama wakanga ana vanakomana vaviri mumwe murandakadzi mumwe mukadzi akasununguka saka tadzoka taani vakadzi 2 futi tambenge tine mukadzi 1 achinzi ingomwa asi pavhesi 5 zaIsaiah 54 anzi ngomwa iwowo akakuita ndiani ndiMwari wako ndio murume wako ndiye muiti wako handitika saka panapa taenda pavhesi 22 yaGalatians chapter 4 manje ndopatakuudzwa unzi tine murume akanga achinzi Abrahama murume akanga ane vakadzi vangani vaviri saka vakadzi vaviri ava manje takutoona chechi mbiri dzatosimuka zvichira kuti kana tikazorarama pasi pezuva chechi imwe chete yatingaziva kuti yaMwari
tine chechi mbiri chete dzakararama pasi pezuva, tozoita imwe chete yakazosara ichinzi ndo chechi imwe chete ingakwanisa kurarama ichinamata Mwari, zvokuti ndo yatakuda kuti titsanangure. Tobva tazoziva kuti yakavambwa nani, but tatonzwa kare paIsaiah 54 pa5 manje kuti akaiita chechi ndiani? NdiMwari. Saka ndoda kuzi ndizobvunza manje kana takupedza kuti zvinogona here kuti munhu avambe chechi. Ndichazoda kubvunza mubvunzo iwo asi netapedza tambotsanangura izvi. Pa 22 ndokwakuti kwakanyorwa iwe nokuti kwakanyorwa kuti Abrahamu akanga ane vanakomana vaviri, mumwe wemurandakadzi, mumwe wemukadzi akasununguka. Zvikanzi zvino wemurandakadzi wakaberekwa nenzira yenyama. Kuri kunzi mukadzi wemurandakadzi Hagari ndiye akabereka Ishmael. Ishmaeri ari kunzi akaberekwa nenzira yenyama. Ndobva ndachibvunza kuti saka Isaac akauya nemweya here? Zvichireva kuti pa statement rekuti akaberekwa nenzira yenyama rakanga richireva zvinhu zvisinei naAbrahama, rakanga richireva zvinhu zvepamusoro pemachechi aMwari. Chechi yekutanga ndo chechi iri kunzi imba yewengomwa, iri kunzi yakanga iriko yakanga isina mwana. Chechi yechipiri ndo yakanga ine vana manje vana Isaiah, ndo vakanzi chiprofita pamusoro pemukadzi uyu. Tenda kuti inonzi chechi yekutanga yanga ine vana ndeipi? Pari kupinda naHagara. Alright, exactly. Tiri kuti chechi yekutanga, mukadzi wekutanga waAbrahama ndiani? NdiSara. Ndo chechi yekutanga yakanga iri ngomwa. Ndo chechi New Testament yamuti New Testament nhasi yakanga yagara iriko kudenga. Zvokuti pakazi ya Old Testament iyi ikabva yaita vana. Old Testament ndo Haga manje. Old Testament ndo yakabereka yakati kubva kuna Abrahama sungano yekutanga ichiitwa. Sungano yekutanga ichiitwa pana Abrahama ndobva yadzika ichienda kuna Isaac. Yobva yaenda kuna Jacob. Yobva yadzika ichibereka vanakomana 12 vachinamata nenzira yenyama. Saka pari kunzi vana vemukadzi wemudiki vakaberekwa nenzira yenyama akanga achireva kunamata kwenzira yenyama kwakaitwa naIsraeri. Zvokuti kunamata kwese kwemurayiro vachitedza mirayiro yavo yese kwakuri kunamata kwenzira yenyama. Kristu akuuya manje akanga aberekwa pamweya. Ndosaka ndati kana takutarisa mai vaKristu hatinongedzeri Mariya uya, nekuti kuberekwa kwaKristu pamweya kwakune umwe mukadzi akanga ari kumashure kwacho aibereka Kristu, zvokuti musi wafa nokumuka achimuka paya ndo pakanzi aberekwa. Regai timbate, regai tipedzise iyi. Zvino womurandakadzi wakaberekwa nenzira yenyama, asi womukadzi wakasununguka wakaberekwa sezvaakapikirwa. Akapikirwa mukadzi uyu. Saka akapikira ndiani? Isaiah pakanzi profita pamusoro pemukadzi uyu handiti aitopikira kuti iwe imba yewengomwa vana vako vachanga vakawanda kupfuura vana vemukadzi akasungwa chichichichi. Zvazvizvi zvechipikira zvaMwari, zvechiprofita chaMwari sezvakangoitawo kuna Sara. Nemazuva tikatarisa Genesis chapter 17 kwakauya ngirozi ikati iwe Sara uchaita mwana, mwanakomana uchaita unofanira kumududza kuti Isaac. Zvazvapikirwa zvakanga zvichiitika panyama, uri mweya, iri ngirozi dzichiudza vanhu vari panyama. Asi pana Isaiah 54 manje zvinhu zvaizviitika pamweya, vanhu vepanyama vachiprofita zvinhu zvepamweya naMwari kunzi kune umwe mukadzi asina kumbobvira aita mwana. Mukadzi iye ndiye achanga ari amai vedu. Zvokuti zvinogona here kuti tidaidzire munhu ari panyika kuti amai? Ari semutungamiri wechechi. Ndine imwe chechi yandakanzwa ichidaro. Chechi yaApostle Chiwenga vanonzi amai. Exactly. Saka imimi after mani understanding zvinogona here kuti timuke takanongedzera munhu ari panyika kuti amai? No, hapana munhu ari panyika anofanira kunzi amai. Nenhau kuti amai vedu ndiani? Amai vedu ndinonzi kereke. Ikereke. Zvichireva kuti tikatarisa kereke sekereke yese ndio amai vedu. Asi iyi kereke manje yanhasi havasi amai vedu bosi tirimo mukati mayo. Kuti unomwe mukadzi futi anova amai vedu akabereka Kristu. Zvekuti kufa kwakaita Kristu kuya achimuka kwaiva nomukadzi akanga ari kumashure kwake achimubereka. Mirai makadaro ngatimbopeisa apo. Zvinhu izvi zvinofananidzira nokuti vakadzi ava vaviri isungano mbiri yaMwari. Chinonzi sungano ndo covenant, ndo machechi. Tine machechi maviri. Ndo pakunzi mukadzi muhombe ndo sungano yani yaMwari, mukadzi mudiki isunga futi yaMwari. Asi pasungano dzaMwari dziri mbiri pane sungano iri pasi peuranda inobereka vana veuranda vari pasi vakaberekwa nekuda kwenyama. Ndo kunamata kwaIsraeri vachipirisa makwai, vachipirisa nzombe neshiri. Zvakanzi kuberekwa kwakaitwa nekuberekwa vachiberekwa mweya, vaberekwa panyama. KwaIsraeri kwakusina rubhabhatidzo. Kuti unzi waberekwa kwaIsraeri waichecheudzwa. Ndo kuberekwa kwenzira yenyama kwaitaura Pauro. Circumcision, mwana ane 8 days dzekuberekwa bvanzi ngaachekwe chikanda chokumberi. Kana achekwa chikanda chokumberi kwainzi munhu aberekwa panyama. Saka kwakurunamata kuberekwa
ndosaka Pauro ati vana vomudiki vakanga vari huranda kuti vakaberekwa panyama nenzira yenyama. Ndo nzira yacho yenyama iyi. Zvokuti Isaac akatoberekwawo nenzira yenyama kutobuda mudumbu ramai, but kuberekwa kwake kuchiri kutaurwa kwakusiri kwaIsaac naIshmaeri. Kwakuri kuberekwa kwemurayiro uchiuya uchichechedza vanhu, nekuberekwa kwaKristu achiuya kuberekwa kunamata kupa mweya. Saka pa24 ndo pakuti zvinhu izvi zvinofanidza zvichiroti tikatarisa Abrahama tiri kuona Mwari, tikatarisa Sara tiri kuona ani? Amai. Tikatarisa Hagari tiri kuona chechidiki yaMwari. Zvichireva kuti kumusoro kudenga kwakanga kuna Mwari. Nemazuva apiwa murayiro kuna Israel. Kwakune mumwe mukadzi akanga agara ariko. Zvokutoti Israel, uyu mukadzi New Testament iyi yaIsrael idiki kune mukadzi iyoyo. Nekuti kana tikatarisa pavakadzi vaSara vaAbrahama tinozoti Sara ndiye akanga ari muhombe, ndiye akanga ari ngomwa. Saka mukadzi uyu ndiani? Ndeupi? 370 dzavaGaratia. Tida kuti tinge tanzwisa kuti mukadzi uyu Joshua akanga ariko here? Aimboiti inezvei mazuva ese wayo vanhu vakagara. Anga akula down. Alright. Pa17 ndo paakuchiti manje. 3:17 dzavaGaratia. Galatians chapter 3 verse 17. Zvinotinoreva chinhu ichi ndichiti sungano yakasimbiswa kare naMwari muna Kristu haitorerwi simba rayo nomurayiro wakazotevera makore 430 apfuura. Zvichireva kuti mukadzi uyu manje ari kuprofitwa naIsaya, nguva yaitorarama naIsaya vaberekwa murayiro akanga ariko akagara so. Zvekutoti pakazoti papera 421 years zvikanzi mukadzi uyu ngatichimugadzira mumwe wake anobereka vana vehuranda. Ndo pava pagadzirwa Old Testament manje chechi yechingani yechi2. Zviroti chechi chaiyo yakanga iriko. Zvakazarwa chapter 12. Takuchenda manje kutonzwa kuti Kristu akaberekwa sei. Ende amai vakabereka Kristu havaripi. Zvokuti hazvigoni. Zvechokwadi hazvigoni. Ndakamunzwa akataura mushumiri iye, ndakangonzwa chiklipi ichocho hangu handiwadzo. Ndina mai. Ndasaka nacho. Ndobva ndazobvunza vandanavo vakatiti bhozi tine dzimwe hama dzopindawo ikoko dzinogara pedyo nekwatoga. Ndikabva ndabvunza kuti munorevei zvikabva vatsanangura kwavo. Saka amai taanavo. Zvokuti isusu sechechi nhasi tiritoriwo mwenga akamira kusanganzwa murume wake. Asi mai chaivo tinavo. Zvichiroti paya panzi paEphesians chapter 5 verse 31 mukadzi achasiya baba vake namai vake. Mai vacho vaapoka. Zvekuti mushumiri ndakanzwa futi achiti mai vake vakasiya ndi baba inyika yakakudenga kwakabva nekuti nzvimbo bhaibheri inonzi amai. Aiwa hazvisizvo. Kunzwisisa kwemweya kune kusati kwakurawo maari. Exactly. Hazvisizvo. Hazvigoni kuti nzvimbo ndeyamai isina mavhesi wotomuka wakati ndizvozvo. Ndiyamai vakanga vatoriko. Alright, ngatinzwe zvakazarwa chapter 12. Johani akanga amira pachivi chePatmos. Saka paaiprofita vanhu vakati aiwa murume ukuona kwari kuti amazizo ngatimabvise. Obva vamabvisa. Obva vamumisa chinonzi Chivi Island. Obva vamumisa ipapo pake ega kwakuri kutosungwa uko. Ndo paakatanga akuchinyora manje zviro izvi kuna Revelation chapter 12. Exactly. Akati zvino ndakaona zvino kudenga kwakaonekwa chiratidzo chikuru ichi. Munhu wakanga akapfeka zuva. Iro zuva ratinochitarisa yavere kuti ndiro rarakapfekwa chari chaire. Kutoripfeka ngebhacha se. Zvarakatarangi. Asi mapicture ekuromere ekuti munhu anenge aine Jesu anenge aine zuva mashure. Aiwa, regai tigatibvosiya zveyo zvanaroma zvanani. Toda kuti tibubata chechi yaKristu kana tapedza tozotataura zvedu zvimwe. Zvikanzi mukadzi wakanga akapfeka zuva, mwedzi uri pasi petsoka dzake, napamusoro wake korona ine nyeredzi dzine 12. Mukadzi ka iye wakanga ane mimba, akadanidzira pakupona kwake, achitambudzika pakuzvara. Ipapo kudenga kwakaonekwa chimwe chiratidzo ichi. Tarira shato huru tsvuku ine misoro 9 nenyanga dzine 10, napamusoro yayo korona 1. Rumhinda rwayo rwakakweva chetatu chenyeredzi yokudenga. Ndi Satani karutarwa. Satani ndiye akaburuka nengerozi dzekudenga. Zvikanzi shato iyo ikamira pamberi pomukadzi wakanga ozvara kuti iparadze mwana wake kana azvara. Saka shato yakati yaona kuti mukadzi uya akamboonekwa naIsaya ku54 uya akanga asina mwana uya, yakati yaona kuti akuda kuzvara, ndobva shato ibva yamira pamberi pemukadzi kuti iparadze chi mwana. Shato iyi haisiri here inobuda mabhuku eWatchtower achitange dragon. Haisiyo iyoyo zvinhu zvemweya haioneki nenyama. Ndisatani. Asi ndiyo kandi ndiri kureva. Exactly, ndisatani. Saka Satani akati aona kuti Kristu akuda kuponwa panyika, ndobva anzi akanga akatiza akadzingwa kudenga. Ndobva atarisa nemukadzi kuti adi
amurwise. Mukadzi uyu ndiye mukadzi akaonekwa naIsaya ku54 kuya kuchinzi imba iwe ngomwa. Saka akanga yangu yake kupona mwana apikirwa uya. Mwana apikirwa uyu ainzi achakudzwa zvikuru kwazvo. Ngatichiverenga pavhesi 4 pavhesi 5. Akazvara mwana womukomana unofudza marudzi ose netsvimbo yedare. Mwana wake ndokutorwa kuna Mwari nokuchigaro chake chobushe. Saka Kristu ndiye mwana wacho. Hapana singazviti Kristu ndiye akaenda kudenga kuna Mwari. Isaiah David anoprofita kuti Ishe akati kuna Ishe wangara kurudyi rwangu kusvika ndaisa vavengi vako. Exactly. Saka tikatarisa panyika panapa tiri kutonzwisisa kuti munhu akatorwa akaiswa kuna Mwari ndimwe chete. Ndiye Kristu. Ndiye murume wedu. Saka Kristu ari akaiswa kuna Mwari ndiye ari kunzi akatorwa akagadzwa. Akanga aberekwa nomukadzi. Mukadzi akanga aberekwa ndo atanzwa kuti anga ane 421 nezi ako kare. Old Testament isati yako. Ndiye mukadzi ari kunzi anga ari ngomwa kumazuva ese kumashuro. Ainyaradzwa onzi vana vako vachakura nekuwanda kupfura chi? Kupfura jecha rogungwa kupfura vana vo vakawanikwa. Akanga akawanikwa ndo Old Testament. Ndiye akanga ine murume yapiwa murayiro ichibereka vana vouranda. Saka ndio patiri kunziva kuti Johana achiratidzwa zvinhu izvi. John akuchinzi ona mukadzi aberekwa. Mukadzi obva atorwa. Ngatipedzise. Mukadzi akatizira kurenje. Paakagadzirirwa nzvimbo naMwari kuti vamuchengetepo mazuva ane churu china mazana 210. Zvino kurwa kwakawapo kudenga Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato ikarwa navatumwa vayo. Alright, yapera. Tada kuti munzwisise kuti zvashuwa mukadzi akanga ariko. Amai vemurume uyu ari kunzi akatorwa akaiswa kumusoro naMwari vakanga variko. Murume uyu ndiye achinzi nemusi womutambo wake kuwana achasiyana nemurume, achasiya mai vake vari kudenga, achasiya baba wake, achauya kuzowana mukadzi wake. Vaviri vachava nyama imwe chete. Zvokuti izvezvi hasi pakati pedu. PaJohn chapter 16 ndo panoti handikusiyi muri mega, ndichakusiyirai mweya munyaradzi. Zvokuti kana mimi dai muri pakati pedu hamusazivira kuti maimutisiyi muri mega. Kutoti iye aenda asi pane chimwe chaatisira chiri pakati pedu. Ndio pakasira mweya mutsvene. Saka tiri kuti Jesu atori naamai kudenga. Atori naamai kudenga. Vakaonekwa naJohani. Exactly. Zvokuti imimi ndikubva nhasi kana mama akatombodanidzirawo murume kuti amai hazvichagoni manje kana padai. Hazvichaiti because haungadanziri munhu murume. Munhu mumwe chete akari muno muZimbabwe muparidzi mushumiri kuti amai obata mudzimai waMwari iye Mwari ane mudzimai wake. Isu tine vaprofita vakataura nomweya waMwari vachimutsa nomweya waMwari kunzi ariko mukadzi akatoonekwa. Mukadzi uyu akatombonyaradzwa achinzi imba iwe ngomwa chichi ndobva auya iwewo bvanzi uchabereka mwana shato huru ikaita pakuti yakuda kutomurwisa mukadzi uyu. Zvakaitika pamwe chete kuna Abrahama. Abrahama akanga nevakadzi vaviri. Ana vakadzi vaviri ndo pakabereka Isaka. Mufananidzo waIsaka tinoona Kristu kana takuverenga Isaka. Isaka ndobva adzikawo nemarudzi ake. Asi Kristu iye Mwari asati atuma Isaka panyika pano akambenga ane umwe futi mukadzi wakanga aripo. Izvi zvandatanga nhasi zvikukutu kunzwisisa ndaifanira ndatanga mune zvokuvamba kwenyika kuti vanhu zvatinoita maepisode anenge ari ma45 minutes. Saka tichaita futi rimwe episode. Iroro episode iroro munongokwira bhazi chete moya panapa hapana chamunotakura. Then next ndo watinoita sei atinoita. Saka apa tasora nesomething like 12 minutes kuti nyaya yedu irambe ichifamba nedirection yetu vanhu vanoita sei vanofamba neso. Inini ndabata pakuti Kristu ane amai kudenga vasiri Mary. Handisati ndanyatsonzwisisa hangu kuti asi ndabata kuti ndo nyaya iripo. Saka ndo paachinzi aonekwa mukadzi yaamupona Kristu obva yapanyika. Ndobva ndati kupona kwakaitwa pamweya kwakusiri kuberekwa naMaria. Kwakuri kutoponwa nekufa nokumuka kwake kwekwe. Tichabata mavhesi acho. Tichabata vana 1332 dzana mabasa. Tichamabata muchinzwa kuti Kristu pakutomuka kwaakaita kuya kwakuri kutoberekwa zvokuti amai vake vaitopurudza kuti aberekwa. Zvekuti tikaverenga vana John chapter 16 ndo pauchanzwa akuudza vadzidzi vake manje kuti imi mucharwadziwa kanga kwakadika nichandotonorayiwa semukadzi ari kupona mwana wake. Aipa mufananidzo nekuti aitoziva kuti kune mukadzi ari kupona iye nemazuva kumuka kwake. Iye aripo panyama. Akava dango pazvisikwa zvose nemusi wokufamba kwake zvokuti hazvigoni kuti titi pane mukadzi pane mwana isu tisina kuona baba wake. Saka iye achiuya achiponwa papa mai vake vanga varipo baba vake variko.
zvokuti kana tichirarama pasi pezuva pane mukadzi pane murume, zvinhu zvatiri kurarama tiri mudzimba medu zviri kuparidza zvinhu zviri kuitika zvinhu zvokudenga zvokuti vanhu vaifanira kunzwisisa kuti kana uchinzi murume uri mucherechedzo wakristu, mukadzi uri mucherechedzo wechechi zvinorevei. Saka mubvunzo wangu ndewekuti munhu akugona here kutanga chechi kana zvadai apa? Tisati tasvika ipapo kuti munhu akugona here kutanga chechi, zvinhu zviri spiritual izvo handisi kuramba, asi kana Mwari ariye baba vaJesu and then kuina amai vaJesu, chigaro chavo pamweya chii? Vangori amai vaJesu kana kuti tinotovatarisa saqueen goddess, tonzi vakadzi vachiti God is a woman, vachirumbidza Mwari wavanenge vachiti Mwari mudzimai. Mudzimai uyu angori munhu akabara Jesu here kana kuti munhu watinototarisa with respect and reverence same way atinopa mai Maria? Iyoyo haina idiki zvayo but yakakura zvokuti tofanira kuzodiscussa next. Ndoda kuti munge mune mubvunzo yatida kubvunza yasara, ndine vakateerera, ndoda kubvunza mubvunzo wekuti zvakuita here kuti munhu nhasi amuke akati 1954 13 September ndo pandatanga chechi? Zvinoita. Tina baba Guti vakatanga chechi yavo 1960, tina Paul Mwasha handiziva kuti gore ripi, tina Johani Maranga handiziva gore ripi, Prophet Makandiwa 2008 AFM. Machechi aturi kuti kumaona tinotopinda tichitonamatirwa tichipona. Exactly. Tamaona kama machechi ava vakabvipiko vanhu ava, nekuti kana chechi chinzi mukadzi waMwari, mukadzi waKristu, achada kuzambidzwa naKristu, kana vanhu vakamuka kuri kunzi mukadzi yakanga agara ariko kudenga ndiye akapona uyu anova Mwari wedu anova murume wedu. Isaiah ndobva pa Isaiah 54 verse 5 akuti muiti wako ndiye murume wako. Ephesians chapter 5 yamboti mukadzi chechi mukadzi waKristu. Saka kana munhu akatanga chechi nhasi, ndoda kuti ndinzwe kuti process yashandisa ndeipi, nekuti iye paakaita chechi pakaita mukadzi wake inova chechi ane muitiro wakaita 421 years back. Old Testament isati yauya, tisati taverenga aya akazotanga pakalenda reRoma, tichiverenga kumashure. Saka aya akatanga 2012 yese amataura nechi19 chakati aya ndivanani ndeapi aya akabvepi? Ivo vachitaura vanoti vakatopiwa vision iyona Mwari. Zvakazarwa chapter 13. Handi ndozviziva yangu kuti vanoramba nekuramba kwavo, asi shoko raMwari kana rasvika haridi harivhikiki, rinonzwisisa kuti ndiroro zvaniri chireva. Mukadzi akaitwa chechi yakaitwa kare, zvokuti denga nenyika sasa zvaitwa mukadzi akanga aripo, zvokuti hazvigona kuti titi vanhu vamuka vachiti takutanga umwe wedu mukadzi. Pauro akaiparidza nyaya pa 1 Corinthians chapter 5 akati ndine upombo hwandinonzwa hwakaitika pakati penyu hunosemesa kwazvo, nokuti vanhu vari kutora mukadzi wababa. Haana kuti vanhu vari kutora vakadzi vana baba vavo, ari kuti vanhu vari kutora mukadzi wababa. Mukadzi wababa angachitarwa ndiani? Ndiyo chechi. Papa mukatsika yekutangwa kwemakereke. Hakusi kuti pane munhu aidanana here namai vake paya. Pauro haasvika achipira papipiti aitanga kuparidza zvinhu zvenyama, zvinhu zvemweya. Vanhu vakatora chechi vakaita yavo, vakati Zigo Apostolic Church yakatanga 1950, ndobva vati ndine kaitanga. Kristu ari kuti mukadzi uyu akanga aripo ndiye akatonwa achipona Kristu samai vedu. Ko imimi makuya nhasi maakuti matanga chechi sei? Tisati taverenga zvakazarwa chapter 30, rega ndimbodzokera kuna Galatians chapter 4 da kutangira ku 17. Ndoda kuti munzwe kuti amai Pauro akataura nezvavo. Nyaya iyi ichakonzeresa iyi. Kuti kunzwisisa zvokuti vandinoshumira navo nevamwe mapasta ndichiparidzira nyaya iyi. Vazhinji kwazvo vakatiza. Umwe akatotiza nezuro chaiye. Nezuro akaisa message akati handichakwanisi kuuya. Anenge anzwa ngemuita blasphemy. Akati handichakwanisi kuuya. Toda kuzotobudisa blasphemy chaiye kuti iri papi. Blasphemy iri pakutoti munhu ukatanga chechi watora mukadzi wababa ndo payatotangira. Toda kuzobudisa kuti kana tati yatangira pa blasphemy. Tochibata one by one. Maybe tingangotanga nemahombe acho machechi tichirati tichibudisa pairi blasphemy yakuti iyi blasphemy tisati taverenga yekuti vakatora mukadzi wababa, ngatimbobudisa diki dzacho tichabata nguva ichifambira mberi. Alright, ngativerenge Galatians chapter 4 toda kutangira kana pa verse 12. Ndinokumbira kwamuri hama dzangu kuti muve seni, nokuti ini ndakaita semi, hamuna kundiitira chinhu chimwe chisakarurama. Zvino munoziva kuti ndakakuparidzira ivhangeri pakutanga,
nokuda kwokurwara panyama nechinhu icho panyama yangu chakanga chiri mwidzo kwamuri hamuna kuchizvidza kana kuchisema, asi makandigamuchira somutumwa waMwari saiye Kristu Jesu. Zvino kufara kwenyu kuri piko? Nokuti ndinokupupurirai kuti kana maigona maitumbura meso enyu mukandipa iwo. Pauro akanga ane dambudziko, andofunga mazuva akasangana na Kristu pa obva aita mazuva matatu. Urwere hwemaziso hauna kuzopera pari bhoza akaita nguva refu akadi akazonamatirwa nananosiya zvikwati zvikabva kumeso kwake. Saka anga ane dambudziko raaidhirisa kuvanhu kuti makanga mariona imimi, nekuti semunhu waMwari maitasira kuti ndizvirape. Mukada kutombondipa maziso enyu nekuda kwerudo rwanga ruri pamuri. Exactly. Ndaida kuti ndive nemi zvino ndishandire inzwi rangu nokuti ndavhura vhesi isiriyo sorry. Exactly. Ndoda kuenda pavhesi 26. Ngatangire pavhesi 25. Zvino agari ndiro gomo reSinai, murayiro wakapiwa pagomo reSinai. Zvikanzi muArabhia rakaenzana neJerusarema razvino, nokuti uri pasi, uri pahuranda iye nevana vake. Iye agari Old Testament iri muranda. Nemhaka yeOld Testament yanzi iri muranda. Nekuti yakaisirwa constitutional law book. Yobva yanzi kana muchida kunamata tedzai zviri mubhuku iri, mukatotadza takutotonga. Saka ndo uranda hwacho. Saka pa26 ndo pakuti zvino Jerusarema riri kumusoro, rakasunuka ndiwo mai vedu. Saka chechi yaKristu iri kupi? Kumusoro. Amai vedu ari kupi? Mukadzi akabereka Kristu ari kupi? Ndiwo Jerusarema riri kumusoro. Dzimwe atichazomabata nemavhesi ndangoti ndingotaka kukujekesera nguva diki iyoyi kuti musasara mune kanyota kekuti aiwa ipapa nyaya ihombe. Saka zvatiri kuita papa ndikupai mukana wekuti muite wrap up, but tobva tazoti toda kutarisa magrey areas panext episode yedu, kuti nyaya matanga nyaya hombe tataura kuti chechi yakatangwa rini. Saka panext toda kuti tiite mubvunzo wekuti saka machechi ariko izvezvi abvepi, kwete kuti abvepi chete kana asiriwo machechi, because takutaura naye kuti there is no true church. Exactly. Statement iroro ramuri kutaura kuti pasi pano hapana chechi yechi. Mirai mukuru wangu, handina kuti chepasi pano hapana chechi, ini ndinotopinda chechi handiri kutaurai. Saka ndida kubata pana mukuru, munhu mukuru akakudzwa kwazvo kana tikamutarisa nokukudzwa kwake naMwari. Hazvigoni kuti mutaure nekumuzvidza sekutaura kunoita vamwe. Nyangwe zvake kutaura kwake kuri kwokumura Mwari. Akati hapana baba makandiwa. Vakati hakuna perfect church. Aiwa ini ndakarayirwa neshoko raMwari. Pauro anonyora Timoteo kuna 1 Timoteo chapter 5 achiti usatuka mukuru kubva kunyama. Panyama yandikatarisa ndikamira navo vanogona kuita baba vangu. And do not rebuke an elder. Exactly. Ndi baba vangu. Ndoda kutoedza kuti kana dai vaindipa imwe nguva vainditendera kuti tomira pamberi pesangano ndichishumirawo mukereke yavo kuti kavanzwisise nyaya iyi, nokuti kana kuri kuzvininipisa vanhu vaifanira kuzvininipisa pashoko raMwari than kuzvininipisa kune zvimwe zvinhu zvisina maturo, nekuti chinonzi kuzvininipisa before God. Ndikava ndichizvininipisa kwamuri hakuna chavhunoreva, asi ndikazvininipisa pashoko raMwari kuti kana manzwa shoko raMwari morigamuchira moti aiwa ngatiripei nguva ndokuzvininipisa kuna Mwari. Alright, vakati there is no perfect church. That was a blasphemy, totally blasphemy. Nokuti mukadzi ariko ari kunzi akaita mwana akava dangwe anombobvira nikuva nechivi mwana iyeye. But ona ikatotaura Bible inotaura kuti Kristu he is cleansing the church by his word so that he can present it holy and without blemish. Izvezvi ari busy kuichenesa chechi yake, ari busy kuiperfecta masenzi at the perfection of saints, kuti pekupedzesera anozoipresenta yaperfect isina kana chipomero. Handisi kuramba Ephesians chapter 5 yatoti tichinatsa vanhu, shoko richinatsa vanhu vaMwari semvura pashoko nemvura hanzi semvura pashoko. Asi ndiri kutaura pamusoro pechechi inova mukadzi akanzi akararama 421 years Old Testament iri isipo. Tingati mukadzi iye haasi perfect here. Akava amai vanzi naPauro kuGalatia chapter 4 verse 26 ndo amai vedu kumusoro. But ndopatiri kuti context matters kana tichitaura zvinhu. Kana taakuti there is no perfect church, Prophet Makanda wakati there is no perfect church. Vari kutaura kamachechi edu ana Methodist, ana Roma, ana chi kuti haushayi muchechi womutunhu wemakuhwa, haushayi muchechi mune mhombwe. Havana kumbozonongedzera kuti vakabatadza kuti machechi there is no perfect church. Asi dai vakati chechi yaMwari iperfect, asi kune mamwe machechi, but vakatobatanidzana nechechi yemukadzi watiri kutaura kuti mukadzi uyu haana kumbobvira vane kwapona mwana, yakanga iri mhandara. Isaiah akaprofita musoro pake achiti imba iwe akazopona mwana wake kutanga anova Kristu, asi akabatanzirwa ipapa akanzwa haasi perfect.
ndobva kwachuya manje vamwe vobva vapindura munovati apostoli Chiwenga. Inini hangu ndinoapprova uapostoli hwemunhu. Ini ndiri muapostoli ndinoapprova uapostoli hwemunhu kana ndanzwira vhangeri anenge achiparidza. Petros akazotopupura uapostoli hwaPauro mushure mekunge anzwa vhangeri akaparidzana. Pauro mupurisa akamira pabhogasi murodhi tinotozoziva kuti haasi mupurisa kana anzverwawo nemumwe mupurisa. Ini ndiri muapostoli ndichakunzvererai vhangeri vazhinji varume vanoti vaapostoli ndichikuudzai kuti makanzverera apostoli Chiwenga. Tatotanga katati ndivo vanozviti amai. Hakuna amai vakadaro. Saka nekuda kwezvo muapostoli. Number 1 hayo havasi muapostoli. Kana vakatouya he is intelligent in terms of kuverenga magwaro achinzwisa negrama nechichine nekukota zvakanaka. Obva anzwisa zvinoreva shoko raMwari. Asi pane zvinhu zviri kushota pakunzwisa shoko raMwari in terms of spiritual things. Alright, mati vakabva vaibatira nyaya ibva vadini. Ndobva apindura mukuru ava. Ndinovaremekedza nekuti ndikatomiswa naava ndigona kuti first born yavo. Vakapindura vakati isusu tiri perfect, chechi yedu isusu iri perfect. Jesus Revelation Ministries. Zvekuti tikatarisa mubhaibheri tikati tipei rugwaro runodonongedza pachena kuti inonzi Jesus Revelation Ministry ipavhesi yakati ndiyo chechi yaMwari yamati ndiwo perfect. Yes, yanga iri blasphemy both sides. Akataura neakapindura kwakuri kumhura kwese. Asi ivo vari kuzviita neshungu yekuti vari kuitira Mwari. Asi Hosea akanyora paHosea chapter 4 verse 6 achiti vanhu vari kurasika nekushaya zivo ndoimwe zvashayika pakati pavanhu iyi. Vanhu vobva varasika. Vakatopindura vachiti vari kupindura vachichita Mwari. But iyo tikatarisa ndipewo vhesi inoti kana vanhu vatandeuka muchechi yaMwari vakunamata vakunzi Jesus Revelation Ministry. Iyo handisi. 1 Corinthians chapter 12 verse 27 Pauro ati muri muviri wani waKristu. Mukadzi waKristu tiri muviri waKristu sechikereke. Ko vhesi inoti zayoja. I think maamboendako ndakamuzwa nchidaro. Ndokwa ndotoenda. Alright, vhesi inoti kana vanhu vakanga vatendeuka muchechi mava zayoja Apostle Church. Alright, muchiti pai vhesi inotaura kana tatendeuka tinofanira kupinda chechi inonzi chii. 1 Corinthians chapter 1 ndo vhesi ratirikuvhara naro. Exactly. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Asi next time musati avhara ndoda kuti next time patinouya tichanga tichikurukura pamusoro pekuti kana chechi taona muri dzakaitanga vanhu vachatanga remachechi tatuwa neanza yekuti vanhu havachachitacho kuti munhu atange chechi. Mwari kana atuma mushumiri teda takatonzwa kuti pane chechi yakatangwa naPauro inonzi chakati iriko izvezvi yana Barnabas dziriko machechi adai ariko izvezvi because tikatarisa machechi aya munofunga kuti achaparara here achanga angoriko. Tichada kuzoverenga zvakazarwa chapter 30 taakupedzisa taakuchitsanangura kuti ava varume vakatanga machechi chii chakaitika. Skapa ndipei kuti inoti inini kana ndatendeuka ndopinda chechi inonzi chii. Zvino imi muri muviri waKristu ihama dzakadzatendeuka idzi. 1 Corinthians chapter 12 verse 26 kana mutezo mumwe uchitambudzika mitezo yese inotambudzika pamwe chete nawo. Kana mutezo mumwe uchikudzwa mitezo yese inofara pamwe chete nawo. Muviri waKristu uri kutsanangurwa. Ndo pakazoti pa 27 zvino imi muri zayoja. Ala kudaro. Zvino imi muri muviri waKristu nomumwe mitezo yawo. Saka chechi inenge yaunze chii? Body of Christ. The body of Christ. The body of Christ Ministries. Not ministries. The body of Christ chete. Church. Ladies and gentlemen, nyaya yatangwa naApostle panapa is a big hard case to tango. So we are going to invite him again same time next week. Exactly. Panapa kuti vaipedzise. What I encourage you guys is kuti isai ma question enyu mu comment section. The Apostle is going to look at my question iyaya and then we are going to reserve the last 10 minutes of our next interview for my question. Yes. Yeah, my last words enyami now. Ndoda kungotiwo ameno kana shoko rapinda ranzwisisika. Vanonzwa shoko vakati varinzwa pa Jerusalem raparidzwa pamusoro Pentecost uya raparidzwa. Mabasa chapter 2 vakabvunza kuti toitei. Vakazina Pauro tendeukai kuna Kristu. Kana pane vanzwa shoko vanzwa moyo wavo ichipushwa nevhangeri raMwari vanouya vanotibata. I think muchaisa namba dzangu pa screen. Vanotibata vachitendeuka kuimba yaMwari. Asi ini azvigoni kuti munhu atendeuka asati anzwa zvaari kutendeukira kwazviri so zvakaita dzimwe hama dzakati dzanzwa kuti kunoporeswa dzikamuka dzakati takakutotendeukira ikoko. Saka mukuru vati vada kutotendeuka vachatomboona mamwe episodes ngavambomira. Ndinoti pandino section kwandopindira ndinomisa vanhu vatouya nhasi vatanga nhasi havabvunzi kutendeuka musiwo ngavambomira vatanga vanzwa shoko raMwari. Kana vanzwa
kana vakanyora mubhuku yeupenyu zvechokwadi kubva pakusikwa kwedenga nenyika, mwoyo yavo ikazarurwa vanogamuchira shoko raMwari vakaponeswa vakauya kuimba yaMwari vakarumbidza Mwari wechokwadi. Kana muiti wecheche ari murume wayo, zvichireva kuti kana muchipinda mucheche yakaitwa nomunhu, ndiani wenyu munhu iyeye? Ndiye murume wenyu, ndiye mubaba venyu, ndiye mutsvene wanyu. Mumwe ari kutozviti ndini amai venyu nhasi uno. Saka zvinhu zvinotyisa nokusemesa kwazvo zvakataurwa naJohani ari pachipo chePatmos, zvakasarwa chapter 13 achiti zvino ndakavona chikara chichikwira chibva kugungwa chine nyanga, akanga ari Satani akanga achiona. Ndichajamba kuti tiite nguva. Obva enda pa8 obva ati vose vanogara panyika vachachinamata chikara. Saka hamusi kutya kuti muri kunamata chikara izvozvo makagara apa muitaita nekusaziva kamazuva ekusaziva Mwari anoregerera. Zvakanzi vose vanogara panyika vachachinamata, iyo vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Gwayana riso rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Bhuku reupenyu ndo rakanyorwa kubva pakusikwa kwenyika. Bhuku racho riri kunzi muridzi waro iGwayana. Gwayana racho ndiri kunzi rakaonekwa naJohani richiberekwa kuchinzi mukomana akaonekwa achiponwa, kana aponwa bvatorwa kubvadzisirwa kudenga. Ndinotenda nenguva yamandipa. Ndinotenda kwazvo. Ndinoti nematambudziko hama dzafirwa kuchitiko chaitika chetsaona ndo zuva racho nhasi. Mwari wavanyaradze nezvaitika izvozvo. Inguva inokwana. Kune vatumwa vamwe vakagarira vakaringa nguva dzekudenga, kana dzakwana ndo basa ravo. Vakatadza kuita izvozvo, Mwari anonzi anonyeba kumusoro kudenga. Rimwe vhangeri richabata umwe musi. Zvokuti Mwari ndiye anoti kuna Pauro achiparidza asvika panzvimbo yanzi Areopago, mabasa 17 20 pavhesi 24, anoti Mwari ndiye anopa nguva nemugume kurarama kwevanhu. Saka kana nguva dzevanhu ivavo dzikapfuura, kune vanhu vanodzingwa basa kudenga, kune ngiro dzinodzingwa basa kumatadza basa. Nekuti Mwari ndiye aitisere accident. Mwari ndiye anopa. Munozondipa imwe topic, imozondipa topic yomwe musi tiparidze pamusoro pezvitiko zvaMwari. Madam Apostle. All right, thank you very much. Ndinokutendai chose. Vada kubata Apostle namba yaenda ibudisa pa screen asanze chimbomira yako yazotendeuka musati manzwa. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. So you don't start by faith. You also don't want shoko racho kuti chiko kuti kazonoti nje kumberi uku iwe wamhanya kutenda ndopa unonzwa kuti ndakandisina kunyazonzwa kuti zvakamira sei, handina kunzwa kuti akubvumirwe chihure nedoro. Wakurumza kuva excited. Thank you Apostle. All right, ndikutenda nenguva yakanaka.